neshamwari dzedu titambireiwo motiregerera. Pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva. Titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tosaya kambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Takajanuka tadzidza mabasa emakwenezi ndona mabasa musatibananidzwa newotokotadzira. Tadzidza mabasa emakwenezi ndona mabasa musatibananidzwa newotokotadzira. Zvakawanda regai tiintroduce tina chairperson we-organizing committee, chief superintendent Munyamasoka. Uyezve tine public relations officer vaMutamba, provincial rehabilitation officer superintendent Mutuki vaMutamba. Ndingazokutorerai floor. Regai ndipe vanomirira vatauriri vemajeni. Inini handizoti degree mashumani. Muri right yako man. Haditika. Jere rinoita sei? Rinopera. Sezvamunongoziva gore negore we celebrate Prisons and Correctional Service Day haditi. Saka last year takambouya mayamu pane vanga vari muno. Haditika. Tadzoka futi zvakare. Tine musicians, artists vakasiyana-siyana vari pano vakatungamirirwa naambassador vedu. Ambassador vedu munovaziva kuti? Munovaziva here? Tina assistant commissioner Sulumani Chimbetu. Haditika. Saka assistant commissioner Sulumani Chimbetu chavapa nguva votiintroduce vamwe vavo vavauya navo pazuva ranhasi. Haditi? Ngativarovere maoko. Kana munhu anetsa varume batai munhu. Batai munhu. Kana munhu anetsa varume batai munhu. Batai munhu. Kana anetsa varume batai munhu. Batai munhu. Batai munhu. Batai munhu. Batai munhu. Batai baba. Batai munhu. Batai munhu. Batai munhu. Batai munhu. Batai munhu. Friday 26 September 2025 Denver. Staying to celebrate to commemorate Prison Day. Yedu yemunyika yeZimbabwe. Saka izvozvo tine vaimbi vandinoshanda navo masawira angu varume nemadzimai avari pano. Ndezve majournalists aripo vamuri kuona vari makamera kuti. So panapa ndina baba vangu vanonzi Simon Mutambi, ndomuti baba vangu Simon Chimbetu. Saka kuti Degree Mashuman. Zato. Degree Mashuman. Zato. Yakatambika. Rovera. Kune vamwe vari kujeri, vari kupika bosadza Vasina kupara. vari kusafa bosadza vasina kupara. Kana mabuda anenge achigona kuita rimwe anenge achigona kuimba kana kutamba kana zvapera zviduku zvapera kunouya kutisa.
kukoma FF vazhinji vanovaziva right first Farai munomuziva mose kukaroi uko vachirova nziyo dzinotapira chaizvo Intigri Mashuman. Zato. Jerry. Rogeya. Agora uso dele ainda. Jerry. Rogeya. Sure. Ingo yakanaka. Danzwa panza vachitaurwa kuti zviri kufamba zvakanaka. Kana mauya sezvataurwa naSimomo panapa. Handiti? Vanogona kutamba, vanogona kuimba, vanogona magitari. Tosangana live tokondinya ndizvo. Komborera iwo. Komborera iwo. Jerry. Rogeya. Komborera iwo. Sito semswe Farai. right panapa ndinezve vaningira vangu Simba na knowledge na knowledge Chibadura vana vamugara vangu late John Chibadura Degree Mashuman. Zato. Degree Mashuman. Zato. Jere. Rogeya. Vadzimu we. Nirotese Sulumani. Uwale kufahamu. Wari mambo webe. Nirotese Sulumani. Simba kasongo akanaka tikona kuita remix tichibira vakomana kuti vadzimu woye ndirotese iwo zuva rekuda kwangu so aizvozvo tine hanzvadzi yangu iri pano vazhinji munomuziva anotamba zvinomumwisa mvura Yakatambika. Yakatambika. Munotamba. Munotamba. chikumbiro chandaita pano ndechekuti ndaona maziso vari kukonoka vanonyatsoona kuti zveshuwa engo yacho tiri ipapo tine masangiro angu andinoshadidzana nawo vanorova nziyo dzechinyakare dzinoenderana matsika dzedu dzechivanhu panapa tina sekuru vanozikanwa nembiri vanochena zvekudaro asi akamboona munhu anodza mbiri anochena zvekudaro vimo Tiki
zvakadi zvenyu. Ndinoziva kuti dare rako rinoda mujekeredzo. Dare rako rinoda mujekeredzo. Dai zvenyu mandipa mujekeredzo. kasongari kupisa mazuva ano kudako akana munyatsororwa magitari zvekudaruka kasi dzingori ngoma chete dzichidandauka manhanga matete manhanga matete sekuru weru alright manhanga matete achigadzirira kuuya manhanga matete achigadzirira sekuru kudo pedzisai kuseri kwacho wanyara urora tangobvunza urora tangobvunza urora nenge zura iwe taura nenge nyenze Zatu. Matete ndodya maruwa. Mananga matete ndodya maruwa. Mananga matete ndodya maruwa. Mananga matete ndodya maruwa. Mananga matete ndodya maruwa. Saka tichibva ipapo ndikotaura kuti musi Friday akudano anonzi Friday chinenge chakatoherereka so panapa ndine mukomana anobva kumareri kwangu chekuti anorova nziyo anosvetuka inonzi mukiti ZCC iri serious Jerry ini ndiri kufara nekuti ndiri kuona zviso zviri kuita sei ndauya kuzokuudzai varume kuti inini ndakadiwa ndakadaro hangu namhepo but imimi ndiri kukudai makadaro. Yes.
ndaenda. tichiri paZCC tine mukomana anoimbawo chaizvo wechidiki zvinonwisa mvura anonzi Prince Chigwida. Degree Sulumani. Zato. Jerry. Lopera. Baita basa sei. Ndiri kufara zvisingabviri kuonana nemi nekuti zviso zvedu zvese zviri kufara uye musi weFriday tichange tichionana live tichikupai zvose zvatinazvo. Baba nzira yacho ine mafeso nemidzwa achaziva pekubata dzimwe ndidzo dzihama dzamabati mamavo havana rudo zuva nezuva vanotaura mashoko anodziva mashoko anorema. So panapa ndine munin'ina wangu baba wake munaziva yangu itao fahimu somaje pasomaje walikuli Wazizwa. murume wanga ndibve pano Kana vachindibve pano vakugezesa vana vavo iniyodzokera paya vakaniona ndiri noona katumuipimba kana vanipimba ndorama this time ahulume makati handitya kana mabuda ikoko kunzoko mongowaudzwa this time hamudii kuonda nekufunga iwe kuonda nekufunga iwe kuonda nekufunga iwe zvosiya mushando saranani Mezi hanzvadzi yangu ibano anoimba chaizvo zvinoifumira zita rake mwana wa the late James Jimmy Chimombe Tendai Chimombe. Oh yeah. Degree Sulumani. Zato. Degree Sulumani. Zato. Zvakaitika. Kufara zvikuru chikuona imezi. Hazviso zvinhu zvakagwinya. Kuratidza kuti aiwa zvinopera nditya. Asi chisingapere chinoita sei? Chinoita sei? Aiwa ndasitauya kuzokuona aiwa tiri kufara zvikuru. Zvawafunga zvekuenda
tine muimbi amari mukurumbira chaizvo aizikanwa pasi rose nevasikana achifamba nevakomana vanochena tongai moyo dhewa airidza best guitar ipapapo raipedza masports panapa tisingasirire musambo uripo mazuva ano wevechidiki unozikanwa nekunzi zimda musikana ari pano apa ka ane musambo wake waanoimba wemaafro saka anonzi Candy Rain sangana nema Degree Mashuman. Degree Mashuman. Sara kunoitwa Candy Rain. Chandinoita ndinokanda anonzi mabasa. Saka ndauti mugotirira mbijanality. Ball leader coming out the gutter, expressing down mama, feeling like a mara. I'm on my highway to reach the Lord. It's only my witness. kasi munomu tine vamwe vanoshandidzana navo vanobva kunyika yedemocratic republic of congo vari kuzozvarwa zvekudrc congo kasi tanavo munomu vava vana vemuno nokuti tinoshanda pamwe chete tichitaura same language tiri veganga rimwe chete tine band riri pano inotungamirwa negogochera rinonzi bana disas vakomana verumba vanonwa sipatekai Chera power. Chera power. Chera power. Degree Machuma. Degree Machuma. Robea. Eseita. Yamwisa mwana akure. Yamwisa mwana akure. Yamwisa mwana akure. See you on Friday. Yes, you. Just on Friday. todzokera zvishomanani kuzimdanzo pana madatsikwa nemfani wechidiki anopisa akawina cup clash imwe so yandakatarisa mugore 2-3 years ago pana akafamba nebm yakaipa akarowa
Yasimi. One start again. Vamwe vari kupuriseni, asi vari kuwanza tuma siseni, ndavaona kudafunza tuma kwesheni, uyai paservice station. Aya vanopaka bhima kana kuimhanyisa munongoona. Shere Ropera Ringana Sister Beauty, Mushojowa, Varona Gospel, Gospel Yomari, Zika Church, Tanjuti, Muganzwachimba, Murufungo Tudenga Razaruka, Mara Zika. Zato! Zato! Asina kutadza nekuti vangamudenga nekuti vangamuzvona Satani vakaruza kwese
Makadi muri yeZimbabwe zita rangu ndinonzi Prince wekwachigwida. I'm a gospel musician. Zvinofadza tirunzwa kufara nekuti mukana watapiwa wokuonana nehama dzedu vamwe vari muno nevamwe vari muindustry yatiri. Saka zvinofadza kuti tasangana pachinhu chimwe chete, chinhu chakanaka chokuonana tichipanana. Isusu sevaimbi, inini semuimbi. Ndinokuvimbisa performance, top notch performance, energetic. Ndichauya neteam yangu yePerfect Generation Band. Takachiperforma live. Zvese tinenge tichikupai ngoma, mabhosvo, zvese tinazvo ipapo tichikupai. Okay. Baba, shokore rudo ndakarinzwa kuti takafanira kudanana, chero nevanotirwisa asi vana vandichavaitira zvakanaka. Ini ndiri kure kozi ndikazodera padhuze navo vanonikanira matombo, ndivanonikandira mugomba, vanonipungira zvihombe, vanonikanira minondo. Ndinodzi John Mushetu Dilubenzi Mabanda, band leader eBana Desas, tiri ne manager Rudo Nyangoni na Cedric Kabui Kakatumba. Tauya panapa kutarisa kutuma prisoners vano vari kuti kudi tafara taona tasangana nao tiri kutaurana nao tiri tese turikuda kuya kurowa music panapa eBana Desas International musi Friday. I don't know manager kana mune wede kutaura. Aiwa, takagadzirira zvakawanda musi weFriday. Chinhu chakanaka kuwanikwa tichipa entertainments kune inmates edu sevanhu vanogara vari munzvimbo dzakavharwa dzisina zvakawanda mukufara. Ndinoona kuti ndogona kutaura nechirungu richiti stress free, zvinobvisa kufunga kwakanyanya and zvinoita kuti vabhilive kuti mangwana vachabudawo, mangwana vachasangana nehama dzavo. Saka ndinokurudzira ruzhinji rwose rweZimbabwe, uyai musi wechishanu tichange tiri paDemview kuno kuChikurubi kwatichange tichipemberera prison day yedu. Uyai tibatane tose, free entry. Uyai tinakidzwe tiri pamwe chete tichiona hama dzedu. Hazvinei kuti hasi wokumba kwangu ndewokumba kwanhingi, asi chawana mumwe mangwana chinokuwanawo. Saka chaona kuti mukuita chitiko chakadai tese tinofarira zvinhu zvakadai, asi ndinovimba Mwari vachatitungamirira. Uyai neuwandu hwenyu tive tinocelebrata zuva iri. Hazvinei kuti tichicelebrata vanhu vakapara mhosva, asi munhu eni munhu waMwari. Saka tese tiri vana vaMwari. Ndikangoti ndozvidiki zvandingataure ndichipawo Mungu. Yamwisa mwana akure, yamwisa mwana akure, na mai wese yamwisa mwana akure. Right, ndonzi Farai Somanje nechikwata chepenga udzoke boys repamarondera. Tikunzwa kufara muzuva ranhasi patiri kuona vasungwa vedu muno munyika yeZimbabwe. Tichingoti tokudai mese, ngazvirambe zvakadaro, ngotsigira wasungwa wedu. Kupara mhosva haisi mhosva, asi chakazoipa ndechekuti kana wazopara wauya kuno kurehabilitation wozoramba uchipara. Saka tiringoti naizvozvo tokudai mese. Musi weFriday tinenge takachaya magitari anenge aripo live and direct. Kunenge newaimbi wakasiyana siyana. Tatenda hangu.
Makadini vatariri, zita rangu nditendai Chimombe, mwanasikana wa the late legendary James Chimombe, uye ndiri muimbi zvekare. Ndinonzwa kutenda zvikuru neuno mukana watapiwa wokuti tiuye kuzoonawo vasungwa tichivasimbisa, tichivapa inonzi encouragement kuti vazive kuti aiwa ka mhosva yakaparwa kana yakaparwa, asi jeri rinoita sei rinongopera, hanzi chisingapere chinoshura. Saka naivo mazuva avo ekusunungurwa ekuti vabudiswe mujeri achasvika. Saka tauyawo pano kuzovasimbisa, tichivapawo masongs, tichivaentertainawo kuti vanzwewo kufara. Uye musi weFriday chinenge chakachaya, tinenge tichiimba tichientertaina vanhu vanenge vari pano. Saka aiwa ndinoti thank you so much. Spencer Kumlani, ndafarawo zvikuru kuve pano. Nekuti hamana shamwari dziri panapa dziri muusungwa idzi ndo vanhu vanopawo kuti isusu tirarame. Kwatoitawo mashows ndo vanhu vamwe chete vanotisapota, vanotiwanisawo choviri kuti tiraramisewo mhuri dzedu. Saka ndatora zuva ranhasi rakandikoshera zvikuru nekuti ndatosangana nevaviri vatatu vandozivana navo vaisiwe vachitisapota kumabasa kwedu. Saka tangoti Mwari wenyasha wanzwire ngoni vazobuda kune ino nzvimbo vagozodzoka kunoshandira mhuri dzavo, vagozodzoka kuzotisapotawo zvakare tikwanise kuraramisawo mhuri dzedu. Saka ndoti zvizhinji ndichazvitsanangura musi weFriday. Musi weFriday tichaubatidza moto. Panapa panoridzwa waya dzinonzi waya, ndo dzinorira panapa. Saka aiwa hatidi kutaura nemuromo, toda kuti ikoko musi weFriday kuJamview tingowapedzera kawani, tongobudana mumwe nemumwe angosara akagutsikana. Saka ndoti Friday yaenda kure. Dai ranga tori zuva ranhasi hatakatochaja zvekudaro. Thank you. Mhuri yeZimbabwe, ndotwa Rutendo Marufu, tiri pa CHIKURUBI maximum prison. Inini ndoshanda neband inonzi Banadesas, ndiri videographer wavo. Tauya as artists. Tiri kufara nechirongwa chaitwa naAmbassador Sulumani Chimbetu chekushanyira maprisoners. Ndinongoti dai zvaramba zvakadaro, kune mashows achange ariko musi weFriday paJamview. Ndinongoti thank you Ambassador Sulu, may God bless you, and other fellow artists. Thank you so much. Makadini ndinoitwa Sekuru Gudo, zita rangu chairo ndinonzi Kelvin Fero. Sekuru Gudo weru ndo zita randakawana rebasa, ende ndafara chaizvo ndasvika pano paprison, ndaona vasungwa, ende ndasingatozive kuti song yangu vanotoiziva, ndatongoshaura vari kutongodaira vese. Ndafara chaizvo, ende ndiri kuvimbisa musi weFriday fireworks ndonatsoya nengoma dzese, ende vachafara. Aiwa ndichiti ndinotenda. Tinofara kuti tine mizuva ranhasi. Inini panapa ndakamira panapa ndauya nevaimbi vakati kuti nevamwe vanoitawo futi zvekuacta zvearts vatingashanda navo muarts industry, nemajournalist ari pano, nemamafans shamwari dzedu dzatoshanda nadzo, tichida kuti tisimbise date redu remusi wa26 September 2025 tichicelebrate Prisoners Day muno muZimbabwe. Saka tinenge tichiitira mutambo wedu panapa paJamview. So isu hamunongoziva kuti igaroziva kuti automatic kuti kana tatouya mafaro anenge atotanga zvinhu zvototangidza ndizvo. Saka zuva ranhasi ndauya ndine vaimbi Simon Mutambi. Makadi asikana. Makadi ana mai. Makatambika. Ndafara ndokumbira chef mwana wangu badi asiko ndokumbira ndaona gururu ngosunga yate. Amen. Wandiona ndisi. Ndati yakuino kuya Fred pangu zvekudaro. Akumba zvese anoziva.
Kune vamwe vari kucheri vari kubika votadza vasina kubara. Kune vamwe vari kumusha kwedu vari kupomerwa uroyiwa vasinga sandiye musamusunge haana chaanosiva ofisa. Tatenda zvo. So panapa ndinazo pane vanonzi sekurugudo vari kurova madziyo dzengoma vanonga chikuti hanzi matete anatete amene kumashure uko. okay. So tina panapa tina vanonzi sekurugudo vanongoimba masongs awanikwa chingoti tete kuti matete atizoti matete saka vari Jerry! Right, anonzi Candy Rain anoimba nziyo dzeafro karoti hip hop pop Tupac yeah. Short and good. It goes a little like born leader coming out of God, expressing John Mama, feeling like Amara. I'm on my how it reaches the Lord, it's only my witness, I'm on my good degree, and I ain't stopping for stitches. He like fun and messy like one, historical, oracle, spread on my morning. anenge aripo musikana achiita tintu wake panapa zvinonzi anonzi anonzi Prince Chigwida anoimba nziyo dzinoisa mvura dzinoburutsa ngirozi kubva kudenga Baba Zira Yashane Mapeso Levinza Amchesi Mapekubata Ziwezi Kozi Amaza Makaika Mambo Avanaruno Zuane Zuogarota Uramashoka Zimba Mashoka Dorema Chishani zvakare vano pamusoro tekukumbira tikati fare tobva takasika kunyarara nokuti nguva yedu yakapesana musuma. So panapa panenge navangu knowledge nasimba Chibadura vana baba John Chibadura vari pano Jerry Dai mwari mandichengeta na mwani zangurara mandarera ona wangu
Yesu. Saka timacheza tichiti. Unauya rini. Kusagara rini. Unauya rini. Kusagara rini. Bana kumbi vaya yani. Ndizo abasai. Mabibi maswana makweta. Hano mira bana sepo, basina sepo hawa. Torai mabhaga muchirima handiti. Kusarima iwona iwe. Yewere yewene ahoy hoy awe ine. Torai mabhaga muchirima. Torai mabhaga muchirima. Torai mabhaga muchirima. Pano pane hadzadzi yangu mwana wababa wangu vanonzi James Chimombe anonzi Tenai Chimombe anoimba futi zvinokudza zvirozi sangana ino Ahoy madzimai! Ahoy madzimai! Ahoy! Jerry! Lopera! Lopera! Kashura! Aiwa Farai chikone ibisi. Isso zviri zvakajeka saka ana chete yokuti muchange masulungurwa naye. Saka dambokumbere kwani kambo chete kakasiwa kaimbwa namugara laika. Iva imbununuriwa mbuelo andinao weno weupenyu chokwandira simu wangu iva imutungamiri wangu mbuelo andinao abizive aloida
tinotenda. Thank you. All right. First things first, I just want to thank each and every person that is spared their precious time to be with us here, to be with the inmates, starting with the artists, the likes of Simon Mutambi, Bida D, Tendai Chimombe, Fahim Somanje, CHIKURUBI, Saidi, and many other artists who were present here. The journalists, I want to appreciate that. It was just on a short notice, but the response that we got was so overwhelming. I'm very, very happy. And I just want to compliment, saying that we should be united as artists in Zimbabwe, and not only when it comes to certain problems, but even on certain programs, we should be together, we should work together, collaborate. I think we will go far as Zimbabwean artists. So that's the main thing that I want to acknowledge and appreciate. And also thanking the prison officers that gave us the opportunity to hold this event, which is in preparation for the Prison Day commemorations that are going to be held on the 26th of August here at Denview. I was so happy mingling with different artists of different genres, learning how they do the skills, and also them learning how we do our skills, and also mixing and mingling with the inmates here. I think it was one great thing, which is very fundamental, to have certain public figures joining forces, joining hands, coming in to visit and spare their precious time and leaving their jobs and perhaps monies out there, coming to spend time with the inmates. I just want to acknowledge and applaud to that. And as you can see, today the inmates have been happy. They've had a great time. They like the dance moves from Bev, Sister Bev, especially the male side. It was it was great. And here the female section, we have had some actors who were there. We are here presenting their messages, their solidarity messages with the female inmates. I'm happy. I want to appreciate that. Thank you so much. Any question? Yeah, I have a question. There's been the issue of association of celebrities and musicians and some drugs. Probably is someone of influence. What message actually can you say pertaining the issue of the association of drugs and family? I believe that I think the law enforcement agencies, they're not doing their great part of job to keep this whole pandemic. It's a pandemic, but this thing just takes us back. It's just a word of command to say, no, these things are entering our country through this port of point. We mind the point. We know the people that are selling the drugs. We know the people that are distributing those drugs. The police knows those people. So this one is not our problem. But it's the relevant officials. They just have to do what is good, to do the honorable thing. Otherwise, the artists, they don't have any problem with such a thing. There are people that are doing that thing, and those people are known. Any other question? Maybe the line up for the day? Well, there's going to be Bida D, Tendai Chimombe, Leonard Jakata, CHIKURUBI, myself, sorry, I was just forgetting myself, Chibadura, Fahim Somanje, Tendai and Morgan Dembo, the prison band, Farai. Farai confirmed, Selo Couch also confirmed, Chimbetu is going to be here, she's a gospel artist, she's my sister, Bev, CEO for hip hop, Candy Rain. So I think we've got sons and daughters of former late music legends and the new crop of artists that's going to be there on the day. I wanted to find out, is it
just open to the prisoners, or people from outside can also come and celebrate? Oh, fine. It's open. It's open to everyone. Because as we say that everyone is a potential inmate. So this thing is for everyone. It's just open to anyone. Anyone can just be incarcerated here over perhaps something that you've done or something that you don't have not done. So is it free? It's free. It's free. Komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.